Nakati handikwanisi kuverenga zvamanyora zvacho ndozongouya kudari kwamachindiki. Mandouya henyu kudare maite zvakanaka matenda makaramba henyu kusaina kana kumati hamukoni kuerenga saka mundori ndikuverengere. Une mhosva yekurowa sopiri ngetipot nokuruma nokumuruma akabuda ropa. Wakarumwa ndopi? Piri ndopi? Awa. Mai mimi ndimo nao. Wabatsire. Sorry, inini ndine ndaya nengikira ndaenda kupimashe nyimo kwabva vati hanzi kwabva inini akandipa mari $4 kwabva andipa mari kunengikira ndichida kuenda kumba kwabva ati ndomupachi munoyemotora chenyimo dzenyu kwabva ati munotsveta pai nchandodzitora kwabva ati inini kwabva ndozvaka arowera kwabva pandakazodzoka ndezvinhu zvechinzi akanhikikira akarohwa abva akarumwa ropa ndikubva ndatosvika ropa ribhavhurandi. Akarumwa muripo here? Ndandisipo. Makasvika ropa ritori pavharanda? Achiti arumwa ndiani? Aiti arumwa ndiani? Hanzi naJoelin Chimwasa. Uyu? Mamuchikuruma irini? Inini pamusoro mama. Inini handina kuruma munhu ba. Inini baba akauya kumba kwangu kwandogara. Ndikati mukadzi wangu waenda kumba kwake saka iwe uyotore nyimo dzako. Ndikati hazi yotore nyimo dzako dzandakatenga kuna mai. Ndikati alright ndinodini ndiri kuuya asi handisi kuuya izvozvo izvi. Ndobva ndachibva kumba kwangu kwandogara ndobva ndaenda kumba kwana mai angu. Iwo bvatera futi ndikati imi zvandataura kuti uya mutore nyimo dzenyu hamusi kuzwa here uya mutore nyimo dzenyu. Iwo ndati alright ngatichitungamidzane tese kotora nyimo dzenyu. Vatachitungamidzana tese obva pamba paabereka ngeni vatachienda pamba pavo iwo bvatora kimba mamai avo mumba make manorara obva vhura pamba pamai acho bvatora nyimo obva abuda nadzo pavharanda obva andikandira zakudai kazi nyimo dzenyu idzi mukakuruka mukadzi wangu kutengera nyimo $4 nyimo dzinoita $10 saka inini $4 handidzadzi bhakiti ba ndakumupimira hafu bhakiti. Ndikati hafu bhakiti haiiti nekuti inini ndabhadhira mari yakadini yakakwana kana zvisingaiti hazvo ndipei $4 yangu ndidini ndiende hangu. Zvikazi hazviiti ba $4 yakatoenda nemukadzi wangu saka inini handina mari. Obva atora bhakiti rawo mukicheni obva aenda pavharanda paya obva atora tini hafu onini gaba 5 liters obva aenda pavharanda obva apima mugomo dzasari zacho bvaisa mugaro nobva razara. Vandati hazviiti ba kuti undipe bhakiti risina udini ba kuzara ndoda bhakiti rakazara ngekuti mari yandabhadhara yakakwana. Zvikazi hazviiti ndobva tatanga kubvutirana gaba riya rarine nyimo riya 5 liters. Ndikati hazviiti ndipe nyimo dzangu ndidzase bhakiti obva akuramba. Pandandiri kuramba chibvuta daiwo iye ndobva akandibata panapa kumutsipa nekumbero vatangondidzipa kudiwo. Ndikati yasaurwa kutondidzipa usikona kuti urundikwadzara unondidzipira chiko iwo handiti makatora mari yangu here. Obva atoramba akadaro ndipo ndabva ndatodaiwo muromo udaiwo kuti aunondini kunditsveta obva achinditsveta ino handatotora nyimo dzebva ndadurura musaki mangu nedzimwe dzadziri mubhagidhi mebva ndadurura musaki mangu ndatotakura chimusaki rangu saka ndakwenda ndandine twana twakadaiwo twiri tumagrade 2 obva apinda otora ndandi marekenso obva anonga pane kongiri iri padhuze nepamba obva anonga kongiri vatanga kuti ndondibani ndinobva ndantsvenga ndandiyobva yapfurai pamusoro pemwana udai ndikati saurawo
udzwa nero tongotouraya mwana iwo ngaurayira mwana mari yandakakupa here pauya amweni mai aizi maisimba obva arumba akati iwo Sauro uri kuona iro zvouri kuita kuti hazviitiba kuti munhu wakutengera chinhu waakumubaya zvinoita here hazviita zvitobva atobatwa ndimaisimba abatwa ndimaisimba ndopakabva ati ndakutoenda kwako ndakutoenda kwamangara kwamaibhii kuti iwo wandikwadza iwo apa pataibvitirana nyuma wakaenda koroira apa nekubva ndamuruma apa kuti nditonodi kutsvetwa uda apa ndobva ndakaruma kuti iwo usandibate kaniwo akandibonini akakandidzipo ndobva ndatoingati usandibate bva ndatomudini vandamuruma kobva ndachitsvetwa pakabuda ropa mbichana noti apachapaka pandakapedza kudaro mandatotasura chii mugoma uga ndaenda kuda ndobva ndakazongoona aya akuya nepepa chiti masungwa kwamwana aiwa pandakamuruma deda ndakanga ndiutobvisa kuti muranada mati ndandoda kupokonyoka kubatwa ndakamuruma kuti ndaito zvinhuno makarowa ngetipoti makaropa anambomurwa netipoti yanga yastatement yekuti adonodii ndikurira chandakaita ndakaruma nekusunda kuti chii chakatanga kurwa ngetipoti nekuruma makatanga kudini hai chakatanga chikurumwa nekurwa netipoti wakatanga unanga tipoti wakundiruma apa pachilo wakundiruma netipoti echiripo ndaikisanesa akatobveganda pakadzama nyama here pakabuda nyama yakaende kunyama ndifunawakaya muri vapiri avo vari mashoro muri vapiri ndiwo paya pamambo payachimwasai ndingobvunza kuti iyi muri vachimwaza here mesoko aiona chimwaza ni pana mwachida dakude pachimwaza saka ndinofunga zvangopindirana muri vachimwaza aorit yenyu ichasvikawo ozi nyaya dzekwachimwaza emberi panapa orit pamusoro yechangamiri inini ndaenda kuna uye asvika kumba kwangu ndakati handigoni kuti ndine newowe sabhuku asingazivi ndakazoenda kuna sabhuku wawo esi ari tunge musabhuku nyangani sabhuku nyangani akatopa chikumbiro chekuti mutsure musikana uyu nyaya yekundoita maropa ari kuita maropa hanzi akamboruma stanley chikoni ndikaizwa nyaya yacho hapana kwaikaenda akarowa mwana waFilipi nyangani nemuti une moto akabuda ropa akauya nepano nyaya ichandina kuona kwaienda saka ndotokumbirawo changamire kuti atsure nyaya dzekundorowa nechibudisa chinyi hadzina
Ropa taona mai mbuya inu ubuze kumakaite ropa kuchitore nyama yakaizika kwe ing'ombe dzeropa imimewo sokumwa makaita mude mungamombe chachakanaka yoba munhu wechichi munhu wechichi Unoenda kuchechi here? Church of Christ. amwende hospital ba Tinoenda. ende hospital mumora bi mazwa tinozotimatotozwatotopedze nyanyi marapiwa hospital ende hospital morapiwa tozoroitatire kurapiwa nyaya tozoipedzisira imimi ndamutogadzire ng'ombe yamambo manyi machena 6 July. Handinazwa nje. Azvena magadzire ng'ombe yamambo yeropa. Ropa iro rakabude munyika mamambo. Rimba Hembe chitira Hembe yako. Uri mukunda wachimwaka. Panyangani. Angazi yawo inogarapo. Ndana bwa mini. Uviyo. Iye musikana ndi ndakazotonyengetedza asiri here watakazobatidura zekwe. Endai mogadzire ng'ombe yamambo. Akarekodha zvese zvaainditire waiva angasina kuti zvikurekodha. Atiti maku handi anotori jekwe yako ndisunga ndisingaziva ndisabhuku kana ishi. Handina watuka kana kwarowa ndakangoramba saina kuva nekutotambira kwachakarambwa. June. 6 July. Ndandikumbirawo mambo ini ndakabvawo kwahondo ndakasiyana nemurume wangu saka ndakatouya mai manje pambapo handina chandati ndambonacho saka ndaitokumbira kuti machonga akatoti munozofona pana mambo masvika sitendi chikonini akatomuroera mari yake akaakirwa shopu ane shopu mukadzi akaakirwa shopu akukumbira akuda mari yako July. Mwana bana pamuswa 6 July. Chimwazi. Kubva kwahonde manyi mwa. Ndochipondora tete Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Ndochipondora tete